Vatariri veSly Media TV, indonzi Mukoma Sly simbi yebasa. Tiri kuona basa rakanaka riri kuitwa naMukoma vari panapa. Regai tinzwe kuti vanonzi Mukoma. Mukoma makasimba here? Zita rakagara ndikofiko munenza. Saka toti basa renyu nderei imimi? Basa randinoita ndere welding. Muri welding? Muri weld handiti? Alright. Tomboti makadzidzira basa renyu, makatazodzidziswa nababa makazi takadzidziswa muno muindasitiri yangu so handichitori mudiki. Oh. Tichitori kubva kuzvikoro chaicho. Zvakatanga nepashoni? Kudzidziswa kwandakangoitwa nemunhu akangonditi ndaona unogona zvokugadzira mapoto saka zvesimbi zvinokwanisa kuzviita uya kuno kune ruoko runenge rwakanaka. Okay. Saka panguva iyoyo maita zvokunama mapoto? Ndaingokoma mapoto nokuti ndikadhuze nayo. Zvangonditi fanawo magadzira ari kuita masipunu aya anogona kuti kuenenzvera simbi izvi uya kune mise munhu anga akasimba sinoonekana hai nozvikwanisa. Okay, saka ipapo maita mapoto, masipunu nechi? Anga ari mapoto chete nemasipunu nemadishi nemigomo yayo ainge mapira. Alright. Ndobva mazotanga kudzidza, ndobva mazograduata. Kusvika ndakunyatsokunonzi izvi zvawakugona manje. Okay. Ndokutanga kumboshandira vamwe kusvika ndaona kuti izvi zvakukodzera ndikutsvaka pekuzvimirira wandega nditanga kuti. Saka panapa muri ndezvipi zvamaakuita matabva kumapoto nemasipunu nemadishi? Izvi nezvi panapa ndinoita mawindow frame nemadoor frame iye zvine zvapana zvapo but ndinoita nengoro dzemombe, masliding doors, maveranda screen nendikiri nemadoor screen acho zvese, madhoo epadzimba acho chaivo chaivo, masteel doors aya tinoita futi zvese. Okay. Nengoro dzemombe nezvimwe zvese zvinongoitwa naweredha zvese zvisimbi. Hapana chandisingakwanisi ndinoita zvese. Kwamuri zvidikati. Alright. Panapa ndikuona ndanakirwa panapa nechitanga chiri panapa ichi chamakagadzira. Ndechei chidanga ichi? Chidanga ichi ndechetsuro. Ndechetsuro? Okay. Ndakachigadzirawo munhu akati ndichida kugadzira danga retsuro ndichibva ndangoti tata akuda kuti ndimugadzira sinzira asiri kutanga zvaro patiri. Akangofarara takambogadzira. Iye akaona uri futi ramamagadzira ndobva arifarirawo. Sa iri rino uya akaritora ari kuti adanoisa tsuro. Hanzi dzine ari kuti anzi dzakagara sei imo dzakarongeka sei? Mamiriro akaita danga iri rine makamuri safe kuti 1 2 3 4 5 6 7. Asi zvarine 7 pane mamwe makombaridzi maho ane makonzikiri mahombe akakura aya ari pasi aya munogona kupinda 4 umo kana 4 futi umo 4 asi aya madika aiti munogona kupinda 2 zvaizvokuti mukono kuda kusanganiswa nehadzi yaigona kupinda umo kana yakuita zvivana inogara mune rimwe umo kusvika yati ibereke imwe wacho umo mukono ungosara kuri kana dzinenge dzazoti yarukedzedze kobvisa wesa mune makati kure. Okay. Chekutanga chachona pamakachitanga uchigadzira imimi makapa plan nemumwe munhu ndoda kuti udai zvakafamba sei? Handina kupiwa plan. Akangoti ndinoda chitanga chinopinda tsuro zvekuti sematsanangura ndira kuti umu munongoita kana mukono munoita chimwe chigunhu chinogara yaane mauta yabereka yogara mune rimwe yayarutsa vana vacho vobviswa mondiri. Ndakabva ndangochipurana kuona kuti handingachigadzira chakaita sei ndobva ndatokuchigadzira chakaita sei. Okay. Ndobva chaattracta mumwe futi uyu awechituwo awechitiri. Wow. Umwewo futi uya watisina kutaura nezvake akanga aona chimwe here chamakazenge maita? Tanga chaiche haana chaanga aona. Right. Ndaigadzira sematanga ewu. Matanga ewu kandaigadzira iye kwabva azonditi kamura so ndoda kuti mupinde dzvo toedhita chimwe chiri chepamusoro ndomatangira aita anda kubvisa chepamusoro ichi? Aida kuisa chepamusoro. Alright, kuwedzera pamusoro. Alright. Saka takatarisa basa irori kuzogadzira kuti uve neati yekuzodai zvinouya sei? Zvimwe zvacho dzinenge
kanjere ke6 kuti kana ungori une sense of duty pazvinhu zvese zvaunoita right une kakuvandudza kwaunongoita zvisina kana kuti waudzirwa here zvese zvakungozviita nepfungwa dzako kuti apa ndikatanga takadai apa tichizonobuda zvakanaka ndofanira kuvandudza futi ndichienda handiti ndokuzoti zvinhu zvinokusvika pakubuda. Aiwa, tiri kuona aiwa basa renyu mune basa rakanaka panapa ramuri kuita. Tinotarisa kuti vatariri vepaSly Media TV hatingashayi anganakirwa nedanga iri akati aiwa mukoma ndoda kukuwanai. Saka vanoda kukuwanai imi vanoda kugadzirirwawo kana angave mawindow frame, masliding door, maveranda screens, ngoro kana matanga iwaya ehuku kana etsuro, vanokuwanai sei uye kupi? Vanondibata panhamba dzinoti 0777 705 732 0777 705 732. Izvezvi tiri munomubhindura munowanika kupi kwacho? Mulight industry after opposite building inoitwa zvekusvina mafuta. Building hombe inoitwa zvekusvina mafuta nokugadzira chikafu chehuku. Alright. Pane mugwagwa uri paseri apa unoenda uchipindura sekondari, mukatsanangurira kuti munhu achibva kutauni angasvike sei panapa? Munhu achibva mutauni akasvika panoperera Chipadze stadium anokona left obva atoteedza rodi ichingokona akakona left paanokona pechitupa chapa haachafambi kana 80 meters anenge atosvika patiri pamuri. Handiri aiwa tinoda akatosvika anotopaona panenge pakanyorwa kuti aiwa tinotenda zvikuru kwazvo nekuwana mukana wekuti titaure tese. Maita basa.